Priska atora mvura yemageza mwiri akaisa muchigaba chemafuta akavhara kasamba make. Ndakapedza kupfeka kubva ndabuda anga asimo hamene kutepi kwanga adzika adzoka pandati kona imi machera mvura yandageza mwiri parodi. Zvikanzi naye mvura iyoyo ndaitora nekuti mwana wenyu amborasira futi mvura parodi. Saka kumanhiri kuno kwaiya futi akarasira chii mvura, saka ndaitora ndikaisa mugaba. Ndikatoitorera chii pekutanga akamboramba chikanzi anotora chii, anotora mvura. Amai ava ndakatora mvura yauzvishwa kusina. Isu ndo pale nyeri. Makaitorezi mvura mamuda yeye. Ndamunotogadzirwa zvishwa. Kwazi mvura yanga yaane nguva ichidirwa musikana totengesera. Ndakatoitora zvishwa varasikunyora. Ndochipondora tete. Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Ndochipondora tete. Pamusoro yechanganiro inonzwika unonzwika mudzaichara chii pamusoro yechanganiro chinonda pamangara nyeya pana rina deni inda pamangara wanyaya yangu pana rina deni ndakati ndageza mwiri ndichida kuenda kunhamo rina deni Priska deni ndakageza mwiri ndageza mwiri ndada kuenda kurufu mubva ndati kuneasikana chirasa mvura chi panze parodi patinokwerasa chi mvura. Saka mwana wakanobuda akarasa chi mvura ndiri mumba ndichichinja ndoenda kutopedzwa chinja mwana akabva aumba uisikana. Zvikanzi mama imi Priska atora mvura yemageza mwiri akaisa muchigaba chemafuta akavhara kasamba make. Ndakapedza kupfeka kubva ndabuda anga asimo hamene kutepi kwanga adzika adzoka pandati kona imi machera mvura yandageza mwiri parodi. Zvikanzi naye mvura iyoyo ndaitora nekuti mwana wenyu amborasira futi mvura parodi. Saka kumanhiri kuno kwaiya futi akarasira chii mvura, saka ndaitora ndikaisa mugaba. Ndikatoitorera chii pekutanga akamboramba chikanzi anotora chii, anotora mvura. Ndobva ndatanga kupopota magweji akauya akatibudisa chii mvura vanhu vakawanda. Akamboramba naye akati anotora chii mvura. Time pakanga pakuita mhezi achitibudisa mvura akabudisa chigaba chemvura paita chekukanda. Chigaba chemvura patatora titorinayo mvura iyoyo. Ndobva ndagara iyo vapinda mumba mvura antipa ndobva ndamirira murume wacho kunamana kuenda. Murume wacho paakauya ndobva ndati ndozvaita chimukadzi wenyu abva abvunzwa zvikanzi ndakatora mvura iyi ndaida kuona kuti munoita sei. Ndikati alright iwo akatora mvura yarasa mwana akatadzero ndikudza kuti mwana arasira mvura parodi mvura yawerera kudzika uku kwandichada kuzoita musika wangu ingoniwo unongorasira mvura chi everyday na 4 o'clock ukusaidi kwangu anomuka nafu achirasira mvura everyday ana kana wandira ndakamubvunza tinobuda paimba 1 tinongoti bedroom rakachibuda ini rangu ndichibuda tongosangana pakicheni. Saka iyayo unongobuda achingorasa chimvura parodi pangori parodi panorasiwa mvura pamufura motikari kudai. Ndikatokatadzero udzoti mvura yarasa mwana shasha porasa mvura ndatsura chii mwana. Zvikanzi ndambona yaraswa saka inini ndakaita shungwe kutora mvura ndobva ndaisa mubhodhi bva ndavharira. Alright. Saka imimi mamura kutitise wakavatumira here. Sibuke. Mvura yemakazodzosa mama ito. Pamusoro zita nonzi Priska deni. Amai ava ndogara nawo pasina imba imwe chete. Musanongedzana. Aiwa ndangoshandisa maoko chete. Amai ava ndopinda nawo dho rimwe chete. Toshandisa kicheni rimwe chete kupinda iwo anoenda kwavo ndichienda kwavo. Amai ava ndakatora mvura yauzvishwa kusina. Isu ndo pale nyeri. Makaitorezi mvura mamuda yeye. Mvura takaita kuti nditore mvura. Every day ndichimuka ini ndine musika pamba padhuze nepamba tso pamberi pemba. Wambopedza uzwa music. Mapedza.
kuti ndine musika pambeni saka ndinoona vachirasa mvura mumusika mangu every day kana vachimuka saka mvura ndinotadza kuziva kuti mvura yekuti vanenge vageza kana kuti iwete zvaindinetsa izvozvo mumwe musi zvinhu izvo zvakaita kakawanda ini handasingakwanisi kuvabvunza mumwe musi ndobva ndati kune murume wangu mwana wamai ava uri kurasa chini mvura mumusika asi handizviziva kuti mvura yendei wakabuda mwana achangobva kurasa mvura ndobva munhu zvikanzi eke mvura yawarasa ndei zvikanzi ingori mvura zvikanzi washira kumabva kurasira here pano pauri kurasa apa iri kupinda mumusika yamakazotora kuisa mugaba mvura yandakatora kuisa muchigaba ndandotofunga kuti amai ava vari kutodira mvura kuda kugadzira inini saka ndakatoitora ndine pfungwa kuti ndoda kunonzwa kuti mvura iyi ndeyei ndandinotowagadzirawo zvishuka kazi mvura iyi yanga yaane nguva ichidirwa musikana ndinotengesera ndakatoitora zvishuwa varasi kunyanya ndakanonzwa kuti mvura ndedzei dzavari kudira mumusika magadzire wanga unoda kuiita wogoda kudii ndaida kunzwa kuti mvura ndei yavari kudira mumusika watoda kuda kuigadzira wagoda kuigadzira kuita sei ndo zvandikupindura kuti mvura iyi ndaida kunzwa kuti ndei kana ndanzwa kuti mvura ndei kana kune munhu unobatsira ndo zvandaida kunene mvura voda waroya ndo wanga watotanga uroyi mvura yavakageza inopinda musika mangu manotengesera amusi paroda mumusika musika unogara kana totaura nenyaya dzekugadzirana dzekuita sei inyaya dzakashata especially kana uchitobvuma kuti zvechiwa ndandine intention yekuda kutokwadza munhu yakashata imi muchigarisana mumba mucho imi muchamaifungira kuti ada kukwadzira sei mutorera nawo rume murume sei asina kwe kuyemunyu ari amirai sei warumunyu asina kwe ini murume wangu wabuda kuenda kukadomo akadamsiya tigadzira chidoenda kukadomo wangu ari kubasa moya kudare imi kwamambo warumenyu hamuna apa muda zvokuroyana warumenyu vanofana kuziva kuti muda uroyana vanozviziva zvokuti anozviziva ndezvewako iwo nemurume wako muri 2 bedroom nei asi inini handizvizivi kuti anozviziva ndatoda kuti warumenyu wakagara nemurume wako yogara nemurume wako mochitaura nyaya iyi uyu murume wevhaziva kuti mukadzi wake akazoona mukadzi wake zamurakira yakuora ndiwe uyu akazoona sikarudzi yake yakuora ndiwe nehama dzenyu nekumba mastino wana hama dzako dziri kupiwa ndoda saka wanesho imapana imi hama yenyu iri kupi titari chisipo kwenyu murume wenyu ndikuda kuti hama dzenyu chizive unhu wenyu zvekuchengeta dzimba mapisi mungavura kuti kurasana mvura kuda kuroyerana musika muri kuita mari madomazana rubhadhara mutero ukanzirei rubhadhara mutero ukanzwa musika yemutano saka muti mune musika upi unodoroyera munhu kuroyerana musika illegal kuvura kutomira kuti ndirada kutomuuraya guys musadaro musarerutse chinhu chinonzi unhuba munonzwa musarerutse chinhu chinonzi unhuba ini ndofunga imba yamurushaya ndeyenyu ndemaini muri ndorojawo dzemaini dzemaini ko madii kuti umwe atsvage umwe wekorosha pandakaenda unoripota nyaya yangu kumai wakati tichanzwa anza ichi yamuchabva nayo kwamama because inini pandakabva nesamanisi kunoku ndakanopa mupurisa ndapa mupurisa akaenda unoapa murume wake uyu asangana nemupurisa akati iwe wajaira streke kuya nemasamanisi kumba kwangu 25 hausi kusvika inini nadhetawo munenge mafa noti ndiri munyasarandi
vaona mupurisa vamutaura akati $25 iri apa kana uine nharo hausosvika 25 nekuti ndota basa rikuya nemasamanisa rubva pamama 25 wakafura taifanira wanga takati 23 saka ini pandakapiwa pepa rakazi 25 ini ndo pandakatomutora 25 wacho ndakuona kuti ndinosvika here sisi wake uyu last week iyo akandienda kondiendesa kukoti kuti vazauya pamba pangu akapisa musika akapisa madomasi akandituka kuti gura akandirowa ndikaenda kukoti ndikabvunzwa ndikati zvarutaura nombobvira ndasvika pamba pake vabvunzwa kuti nyaya yekutora mvura uri kuiziya iri kukoti akaramba akati handizivi asi nhasi wabvuma ndosaka ndati nyaya yenyu inoda kuti varume wenyu vazive unhu hwenyu nenyika inofanira kuziva unhu hwenyu maini yese inofanira kuziva kuti ndio unhu hwenyu hamugari kunemba because kana makutika mumaini moshikidzirana neuroyi ibhizinesi dzimba dziri dzenyu tokaswa kuiva recommendation nhasi uno kuna main manager kuti dzinga vanhu vavo vawatsvake kugara purazi chakamire musika uri kutaura wakazotoisa mvura yangu atora wangangori musika wakangogadziwa sandi kwakushanda wakazotongoisa musika wakazototengesa ndabva kunongo ndatoripota nyaya yangu ndo pakazoisa madomasa nechii but kana pakaita munhu anosvika kamutori murodi zvoti vanhu vanobika sadza vari mvura iwe inotoerera ichitoya kumusika kwake ndisaka topopota inini kuti mvura yenyu vanhu vanobika sadza iri kuuya kudhoku muri kuona zvichiita ava vatauri ndini ndinototaura but vanhu iyo havatavabvunzi but akarasa mwana wakabvunza ndikatoti dai mandiudza inini ingoni pangu apo munorasa one every day na 4 o'clock inenge ine chi but handina kana 1 day randakambowafunga but yangorasa mwana 1 day ndo yakachera wakaisa mugaba asi mvura yo makamhatora makazoisira ndinayo ndino ndakavadzosera iyo ndinayo mvura wakamboramba nayo pakazoita vanhu unoizwa wandikandira mvura nditori nayo mvura ichetono muchigaba chemafuta saka muri kumpenda ronga bread in mine right inyaya yangonesiwa ndoda varume ine hama dzedu towatazotaura kuti akuita sei because main manager ndichamufonera panapa ndobva ndamutaurira zvekuita ndiri panapa muchizonesa handinga main manager akatirumira zvoda kutaura ndofana ndikuti tauri ndifana kutaura varume wenyu varipo nehama dzenyu ndobva ndamufonera main manager ndobva ndamutaurira zvekuita because kumaini ndozva wakati katoti mukawabude mangwana munotona mangwana mapurisa emaini anenge atopo because vanhu vanoroya vamwe hatidi vanhu vanopromota uroyi hatidi ba south african kana chinhu chinonzi uroyi hachidadisiwa chinodadisa imari inoti uroyi pana akambokwira bhazi achishandisa mudzi uripo here kuvura kuenda nebhegi rakazara nemidzi kwokufamba kubva kunobuda cape town undobhadhira midzi aripo akambokwira bhazi remidzi saka midzi mudzi waudini haudadisi chinjai midzi iyo iite mari tine makesi dzakawanda anotinetsa muredhino evanhu vari kuenda mumakomba evamwe vachinoisa inonzi inda vamwe vari kuisa chii vamwe vari kuisa chii vamwe vari kudini zvakawanda mishonga iyi inotovharisa makomba evamwe igoridhe risabude goridhe repapenharongava hamuna zera naro bero sekuru vangu inini baba vangu inini akafa 20 January 1952 akashanda parizenda ranga raako kare goridhe penharonga musati mabarwa bero wana baba wedu wakasenza futi parizenda nanhasi zvitutoriyawo futi reparizenda baba asi ivi mauda kutouya kovharisira vanhu ruya zviro zvavo ngenyaya yemutombo yenyu senzai
mushonga ubhadhari. Ndakaenda mai manje apo, munhu kutenderedza gumba kudai nemushonga inonzi inda, kamuri kakadai keinda kadaiso kakatenderedza gumba kudai, just because uda kuita mari uri wani. Basa reinda rei inda idzodzo dzinoti manheruka dzinozati pipiripi nenyika yese, dzoenda kopinda makomba ese. Imwe naimwe inda inenge iri kuya nekamhunzi kayo kegoridhe kairi kuopa gomba rimwe, kachiuya kachikanda mugomba iri rei. Imagine pane saki rechii, pane saki reinda, kamwe nekamwe kainda kari kuya nekamhunzi kayo kegoridhe. Hatidi kushaisha nzvimbo pane tunhu tusina basa. Musaite zvemushonga, muriona udikisiterei kuti mujaire zvemushonga. Zvafanana vanhu, I'm very much against munhu anoti azi murume wangu uri kuhura kana kuti mukadzi wangu uri kuhura, rega ndiise runyoka, rega ndiite chakati. Ai, unoitirei zvakadaro? Ukaona murume ari kuhura, anditi idambudziko rake, iwe zvichengetedza against dambudziko rake. Kana uine zvauri kukanganisa wewe gaita sei, gadzirisa zviri kuita kuti baba abude kunze. Kana nyangwe uri murume, mukadzi wako ari kuhura, anditi zvibvunze kuti sei mukadzi wangu ari kuhura, wogadzirisa. If you are weak in bed, vhuma kuti uri mubhedha umu namai speed haichaenderani ba. Haufaniri kuita zvokuudzwa nemukadzi wako kuti bambuka, hapana iro ndiri kumbozwa babambo, hapana chiri kumbozwa babambo, hapana. Wega unofanira kudii? Unofanira kuzviziva wega kuti mutambo ndatamba apa, bhora raguwa chaiva hapana apa. Wogadzirisa wega usina kudii, usina kuita zvokutaurirwa nemunhu kana kufoswa nemunhu. Zvinorwadza sei kutaura nemukadzi wako kuti bambo wasundigutsa bai? Zvinorwadza sei? Munotora kuredu ekara iri gare kuchu gare kuchu waipenga. Wanga usingapengi bagwe zvaiziva kuti kufadza mukadzi uyu 30 years kuri mufadza zvakarema, zvinorema. Pamwe pacho batsirika nenzira dziri chii dzakanaka. Andizvo, gadzirisa problem yako yaunodii, yaunoziva. Andizvo iri mai, gadzirisai problem andisika nenzira iri chii, iri acceptable, not nenzira isingaite yokukwadza umwe munhu. Kana musingawira nitaurira naye mogadzirisana. Kana mondodzanetsa dzimba dzisi dzenyu, ibva mubva enda utsvage kumwe kuita sei, kukuroja. Panoti muurayane, muri kurayana chamuri kurayana chii? Kuti vanhu muri kusangana mukisheni every day asamutauri mese, kusangana mukisheni woenda kubhedhi asamutauri mese. The chances are very high dzekuti munokwanisa kuisana poison mugafa. The chances are very high dzekuti munokwanisa kuurayana. Munhu azvigeza kufunga kwako iwo kuti ndageza ini, urimboziva kuti pandageza nei. Pandageza urimboziva kuti ndageza nei, ende uyezve ndagezei. Woenda kotora mvura yacho ndagezei, uri kuendei uendei nayo. Kuti mvura iyo kuti ndageza nei hauzvizivi, ndagezei hauzvizivi. Koka ndagezawo nemuteuro wangu, watora nemuteuro wangu zvese.
Asishe wageza nemuteuro wako wadira musika mandotengesera. Aiwa. Zvawageza handizvizivo. Izwa dambudziko rangu panduta newe ndiri kuti kutora mvura yagezeswa nemunhu zvakafanana nekutora mvura yagezwa nemunhu afa. Zvakafanana nekutora ivhu patsika munhu. Zvakafanana izvo. Kutora ivhu patsika munhu, kutora mvura yagezwa nemunhu afa, kutora mvura yagezwa nemunhu mupenyu, zvese zvakafanana semufanana, because the intention is the same. Handizvo tuta zvinonaka kuti uye kana kusatwenda ngautanga nenyaya iyoyo musi weSunday ndoichamundipinza muna Jesu musi weSunday nyaya iyoyo. Ndoda varume wenyu hama dzenyu musi weSunday make sure murume wenyu aripo, murume wenyu aripo, imi mukwenyu ndoda hama yekumusha kwenyu ndikuida mese Sunday first case musi weSunday. Dojipondora jeje. Tichkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojipondora jeje.